kuvhura chose. Oda kupinda ere? Akamchitipinda zvikana. Ndokwanera. Saka ugondovhura chose ndoriga. Ukokwana apa. Iwe ndo wati kwa movhura chose. Saka ndorega kuvhura chose. Asa muni munzwa. Ndaita zvangu ndipinda. Otosa mchipinda woda yori. Kwa masenera. Ndopinda sei. Ndopinda sei. Kwa masenera kudanga kwanda kuda. Pata papindiki zvembuya mozvona. Mapangwa. Ndopinda sei. Kwidza bango iri kana kubisa iri. Kudai. Saka mopinda mchiderere mbuya. Ndopinda zvandokwanda kanjani were. Opinda ndigokwidza. Uri kwa mopinda sei ndakanjani were. Ndakukota maupinda. Atakwinzana zvendopinda zvakanaka naka. Ndichibata zvimbudzana zvangu ndichisa musoro gumi. Ndoseneza zvakudai. Mbuya itori punishment. Iwe bata pasapa. Apa. Papo. Chipinda pa. Kwa mupinda. Kwa wasara kwa abudi. Muri nembudzi ngaro. Mbuya muri richi kemi. Ndine mbudzi 2 ish. Ne chikwapa akazwa nekanga. Idzo ndiza mai vano. Iyoyo nei ndizo mbiri dzangu. Nembudzi 2 chete. Vaya muzere muna muchina idzi ndedza mai vaya vano. Nano avakumira. Kumira. Dzamai nevakubira. Saka muri richi green kemi. Ite uyendi kudzesi kuti. Ite kuti I'm a rich granny. I'm rich granny. I'm rich granny. I have 2 goats. Yes. In Chiwi. I'm a rich granny and I have 2 goats in Chiwi. I'm a rich granny and I have 2 goats. I am a granny as 2 goats. Yes. Handei. Apa manje mbuya ndo pamazotikuwadza hapo. Ubate pasi kupinda kwacho. Batira mapango hapa. Chitirwei kudai. Chitirwei. Kudiwai. Itiraje ndimbudzisa bu. Kana mbuya punishment. Zvendu zvese. But mbuya kachemba kenga makasawo maida kuzama kudii. Yai pano mbuya. Aiwe. Ndikondi aunjero anditi manja kuti mwere. Tani chadzokera kuteri chini. Asi mabule. Seuko. Ndodi ndasere se. Makasimbisa semukaka konko dai sinona vatete. Ndoita ndodayo so. Hanzi kubhumura kuti sei? Kuputsa kana aputsa anoziya adibega atenga begi resamende. Yesho, uye kuna matimbuya. Ukabhumura zvemwe mudzi kwa bhumura. Wandinda bhumura kachemba kavakaisa. Vangu abvira uri popotera. Asi akapindiki mbuye. Uyai zvaJesu Kristu. Kondiyandirazivere kamondidanira. Chochoda chisito chibhaketi. Izvi hazvisi kuuyai. Chibhaketi zvino chinofanirwa. Kubva tikanditi konovumbu chingoumbiridzwa here ichocho mbuye. Mvura yakapinda ikabva yamaura. Yaona kuti uya papa. Chingotora chiri apa papa. Ndibudeni. Mbuye muchibudei. Yashati kwani. Icho. Satura mukati tora chakadini. Ndochichemba chambuya ichi gaya yamana anti. Oh my goodness, and nasi guess what kuti ndiri kupi kwaChiwi. Saka zvadaita zvezvauti chaperekedza mbuya kunowasiya kwaChiwi ndo kwatiri muzuva ranhasi. Panisa naso zoti kune chinzi bhuku rekupi mandava here kana kuti makotoseka kuti but ine ndo zhira inobva kana kuinda kwaChiwi ichinobuda nekuseri uko zvakare musha uri panext asandasisa. Saka panapa pada kuinda ndo pakazvarirwa Chiwi my Sharon called my Sherma. Oh my goodness. Tiripo pano.
Saka kunoku manje mukuona tikwasiyana nekwedu kumaprazi kuno kumaruzevha vanotoisa magedhi padzimba dzavo ende akanosa futi kuti kunoka inotori masenderana nekutoti musha wega wega handizozivi kuti zvonzi chii type yachoni yemagariro avakaita hamino inonzi clustered here clustered but I think ndekungoti mumwe nemumwe kana kuti inonzi chii hameno asi ndipo pano patopinda tochipinda musha kwambuya vangu saka tiri panapa mbuya zviri sei zviri right vangu panapa iya zvanzi yamamai kule vari chilled vakanyarara ndovati sekuru chale vanoti vazaya saka vazaya makaiteka ndovatokurumbira kwedu vanonongotana vazaya zviri sei tiri bho tombopinzai mugaba kanasi Alright. Saka apa paiko zvezvitakuita muchitipato chimbotaura nditika sambuya ndozakare kare baba netoilet apa makazoita sei yakaputiwa nemvura wazva nemvura alright pasi kuchale gore riyatauya Christmas atina kuitambira mumunda wabere timutiri takadonheni but apa makatizotofenza kakura vakawana ndafunga nemheni ndikati one mhepo ko apa mbotipai tinzo zviri kufamba sei ndembudzi kusaminzwa mapango aiora saka mochifenza chaiva chiri chidoko chitungana saka makatozoita strategy yekuti ngatifenzei nemunzwa nomunzwa dzigare mukati momuti hadzichatungani makura dzakumanya wokuti makura ese ndikuti chirugu chakura asi uko kune chimwe saka kana kodzona yadzonopinda mekaka kadika kandikembudzana munovharira imomo munopindika nepapi muchirugu izvo zvakavukwa kusiko osazwa nechine zvikanga zvikanga zvauya kuno zvikanga zvauya kuno tobvira kuti kadzivhura dzikasina mamai adzo dzonodyiwa ikoko kunzi kumatondo kumadreni uku dzikaenda ikoko kuno kuti zvikanga but tisiri ipapo kulenda kwakuti kuno kune makari ishoko here kauti vanhu unyepa matugwi muzazizasi venyu matikambona vanhu vachigezera uku anodi anenge achiyeredzwa kati kumisha haasviki here anogumira zasi ikoko kune mapire futi kati kuno kwakuna mauyu akawanda kamatondo vanhu vacharimi vanhu vakaende pichoni kuti vanhu vachati kuinda kure vangoyeke mvura yakandeka kuda kana mvura yanga yachinaya yakawanda vanhu vade vasina mboreka kurima nomapikozo akakaopisa zvombovhure chose izvi oda kupinda here saka ndichitipinda zvikana otokwanera saka ugondovhura chose ndorega ukokwanera papi iwe ndowati kwai movhura chose saka ndorega kuvhura chose asa mune munzwa vakuru iwe apa uyai muonewo chirugu chambuya chirugu chambuya muchaona kuti chimwe ka unototiusenerere mbuya sei muchita zvirugu zvakadai padhoo ndaita zvako tosai muchipinda wodaiori ndopinda sei ndopinda sei kwamasenerera kudanga but hapapindiki zvembuya mapangwa topinda sei kwidza bango iri kana kubisa iri kudai saka mopinda muchiderere mbuya ndopinda zvandokwanda kanjaniwe here opinda ndigokwidza uri kwamopinda sei ndakanjaniwe ndakukotama opinda atakwinzana zvendopinda zvakanaka ndichibata zvimbudzana zvangu ndichiisa musuruguni ndoseneza zvakudai mbuya itori punishment iwe bata pasapa apa papo chipinda pa kwemupinda wasara kwaabudi pesi hanzi uyera mbuya apinde zvemumomo mugaba imomo aya
vakaipa. Imi chipinda imbuya nditi. Pindai. Mopinda. Ndikubaya nemuzwa papa. Ambuya menyu munzu. Wa. Aiwa, kana zibaya. Buza tazibaiwe. Mbudi kutondo wazogara. Amakuwa kabaya kugwanekwa. Hatangiri apo pachirugu ambuya zvacho Jesu Kristu nyangwe mbavha ida kubaka inongokuparira muno nemunzwa. Izvi munotioni wozvimbudza apa matovharira. Ndo chirugu chauyo inochitora chiri kure. Chida wausa. Nozodei makavakirwa napesi kani makavakirwa nani? Toka pesunu karakuna. Mbuya mavaka hemi. Iye moroi unzaiye kuti mbuya kwa. Pesi ndiye vakavaka chirugichi. Gogo ndo anozvivaka. Pesi gaizika mwana wa mnyina mama wangu mwana mai naku vainzi akundimorosi kundifarire koko. Ndio zvavaita mbuya. Saka ndipesi. Pesi wangu tiri gore rimwe chete. Ndio brother yangu imwe. Saka ndouya kuno apa. Design iyi maida kudi. Izvamakaita apa. Design ndaitira mbudzi kuti design aiwa. Ije tikamvura chidona ndo padzotungana dzakavata. Munambori nembudzi ngayo. Mbuya muri richi kemi. Ndine mbudzi 2 ish. Ne chikwapa akadwa ne idzo ndiza mai vana. Iyoyo ne iyi ndizo mbiri dzangu. Nembudzi 2 chete. Vaya muzere muna muchina idzi ndiza mai vana. Nano vakumira. Vekumira. Dzamaini vakubira. Sa muri richi green kemi. Ite uyendi kudzezi kuti. Ite kuti I'm a rich granny. I'm rich granny. I'm rich granny. I have 2 goats. Yes. In Chibi. In Chibi. I'm a rich granny and I have 2 goats in Chibi. I'm a rich granny and I have 2 goats. I am rich granny as 2 goats. Yes. And next. Tona kumwe. Boys in blood to my stondi that wow. What's your day? Papa manje mbuya ndo pamazo tikuwadza hapo. Ubate pasi kupinda kwa. Batira mapango hapa. Chitirwe kudai. Chitirwe. For the why? Itira jedu mbuzi zisabu. Kana mbuya ipunishment. Zvendu zvese semne mutikuisa zvimukova zvitoko-toko. Ndona mapango okupinda. Are. Toita. Mukati kana maheads. Ndaona mungofarira maheads too much. Kubudisa ibaye kachimwanda mwanda. Uya wovaka. Aiwa aisvosva muiti kune mashevari edzimbuya. Aiwa nevamukana pesa vari apo. Makarongekani. Imi hamusi kutambura mbui. Kitchen. Hai. Gunawo vana vakazara vamwe ava vari apo. Diaspora iyi. Uya iyi team diaspora ndio inofana kutoka. Kule mani we. Mama avo. Saka apa zvakada kuita ka Ndakaya na mama patikaperekedza mbuya. Ndakaya ini na mama na Drasila na Diamond. Kati handicho stambuya pamukova. Mukuwa asi makawasei mbuya. Ndakawa kufara. Ndichifara kuti ndakaenda akantambira masvingo. Iye Shero. Kubva masvingo ndiye wakazonditora. Kudzoka wakazondiperekedza na mama vake na Sheroni. Kusvika ndasvika pano pamukova. Kubasa kwaShero ndakaona pavanoti vana vaitambura namai vavo nababa vavo. Nomwana anonzi Kenias akadi mugwamakumbo ese. Ndikaona rubetsero rwakaitika. Ndikafara
kuti chokwadi munobetsera nokuti mwana yeye ana makumbo ese akadimuka musha wese wakavakwa ukapendwa zvose nezvirugwi zvembudzi huku dzakaiswapo 50 ndikahwa kufara kusungunuka nazvo. Sama mazvisi washo kufara muri kwachimira ndakabarwa kumudzi kumuzindi ndauya zvangu ndichiperekedza muchembe wangu 3 wewezve ukaita kuti tiuye dei ndichigagaga netsoka dei ndakambouya ndainge wasisa kwanyika ini idzoka ine ndakuteverera wose oraiti asina uchibika mbora wedu bora wedu ati ngatimboenda kupi ndakuita kumabago kumunda manmelo vari apa manmelo ndo last born yambuya vamwe vaimboti ndakafana navo ndo manmelo ava tobva toenda kusasa tangenyaenda kumunda hande yekumunda rich granny iwe chiri zvako mambora wako mukutoti musauya kumunda sarai muchibika idirection iri kutopuhwa iyi saka kunokubuya hambiya vakamisalala rimwe geds futi exit geds node kune entrance uko kune exit vati mbuya akachemba kenkamakasao maida kuzama kudii yaipano mbuya aiwe anditi maindi akutia mwere tani chadzokera kuteri cheni Seuko. ndodii ndosende tese makasimbisa semukaka koko dai zvinona vatete ndoita ndodayoso hanzi kubhumira kutese kuputsa kana aputsa anoziya adhibhega atenga bhegi resamende yesho uyai kuna matimbuya ukabhumura zvinoona muzi wari kwaibhumura wanditenda bhumura kachemba kavakaisa vangovabvira uri popotera asi akapindiki mbuye uyai zvajesu kristu kondiaakamondidanira hazvisi kuuyai chibhaketi zvino chinofanirwa kubva tikanditi konofumbu chingoumbiridzere ichocho mbuye mvura yakapinda ikabva yamaura yaonako chawo uya papa chingotora chiri apa papa ndibudeni mbi muchibudeiashatikwani icho usatora mukadzi chakadii ndo chichembe chambuya ichi gaya yamana handi mbuya aiwa ichachishadisi mbuya munani vanadhasipora zvishadi watichii zvako pesi muvaki uya kuno by the way pesi anovaka uya kuti mudii bhegi nebhaketi resemende bhegi resemende kuti vaise chichemba chedu pesi unoita zvokuvaka kutovaka chaiko chaiko saka maybe in future patichaona tumwe tumaconducts chambomudedza toona ruoko rwako unoita zvo chandosanje kuti unovaka unoita roofing unoisa mafloors nemajirahoro chinonotere dambudziro raunoita manje hauzotengesi smartphone sei usaita mweya uya wokunzi hati mabhidhi ana mari hatidisu asi usina smartphone hautoidizve usatomboita argument because unokazvakajirauro which means kuti zvikuita machivi unogara machivi mutauni ndo maanenge achinyanya kuvakira imomo hatiti mombobuda here mutauni muchienda kune dzimwe nzvimbo moenda kupi kazhinji kacho chero kwandakapedzisa ndakapedzisira kubva kwenda kwekwe vaivakei anovakazve saka aiwa zvakushata tichiri panapa ndo zvagadzirira mbuya chichembe
Anongodawo zvikwanisiro chete. Zvikwanisiro bhekirese nezinei. Paketi neizvi. Paketi chichemba icho. Nechi. Yazvawakatenga kwako. China mama chiya. Zvemutoileti usati waisa zviya zviri kutoileti kwako. Chicha kwa mama. Icho andachiziva chiya. Oh, indirect. Anonoena acho iwe. Ndoda kupisa chichemba changu sikauya nechinhu chacho chokuriplace. Vasekuru vakati kwai putsa. Mukati andiputsi kusvika munhauya nechinhu. Ameno kuti unai nazvo mangwana here kuti mwezi watizi. Ndiani iwe? Tongona mangwana. Chiburuka. Ndodzoka nhasi mbuya. Ndikuenda bula waine kudzoka nhasi. Kudzoka nhasi? Wakatipi nditi ndodzoka nhasi. Plus toperekedzwa napesi uye akasada kutiperekedza. Zvakanaka kuti vhiri riya rinombonetsa. Saka yangu tikadzoka ravira zvanga problem. Kamuri musinde. Asi todzoka nhasi. Asi kuti chiiswe chichemba chiya choda nguva yakadii? Minutes mashomo. Satongotenga hedu chero yekira pendi semenji yakati cheapest. Chipira uromoki papo. Mutenga chai quality. Kasimba ikona kutenga yombundu. Vandoda 32.5. Azayontomokere. Mbwa msalada. Bya shirungurungu. Amuoni manje. Kana wabuya nazo. Pamberi nebasa. Pamberi ndo pamberi atopedza kuno. Aupedzizve. Ungapedza. Zvone wakwanisa izvozvo. Ndizvozvo. Ai rangu rizatopera kare chichembe. Nerapera uchaona pave nezvimwe rimwe gore. Asho zvaitikuona napesa ava zvakanakawo. Asi auta kuti teki nechemba nekuda kweizvo. Mozva kuti sei ndikura manje tikachemba 20 chaingovapo chisita icho chiya. Izvozvi 2021. Chaingongo chikadero. Vanhu vese manje kataikonewo tichishandisa. Tochizoza asiko. Kati kwai pisai mwanda chiputsa ngati ausaputsa. Inge chakadaro ndichangu. Wada akaputsa kare. Naso chemba yobuyanisa mimi. Birida uripo unotosiya gadzira mangwana. Ndakushata.